mapinda ungo mamwe vanoenda joni mapinda ungo mamwe vachitengesa chipake mapinda ungo koita vanotengesa bhizi mapinda ungo Tiwani yesi Tiwani Mwishe ndevi uchikadiziwa Ndiwani kwe ndakazofunga zve ndakazofunga ndobva ndatanga kutsvaga vana kushaiwa papi pacho yo uruti kwe chinonya undinyara undinyara handisi kunyara undinyara andi wakati zvoni unondida ndibva ndati ndichambondofunga ndozokudza ndakazofunga alright ndiwe chuchu saka zvinenge ndiri kutoita apa ndinge nditori murodhi kuzouya tatobva taonana aiwa saka ndichauya zvakangofanana zvandazofunga here aiwa ndo zvazvinoitwa here naichi ini ndakazofunga ndokuda totoroorana ini ndauda zvokuroorwa ndo zvazvinoitwa here zvinoitwa sei iwe handiri unomirira inini ndouya kuzoti jojo wakazoti chine nyaya yangu iyayo handiwo wakati unondida here ndobva ndati ndichambonofunga ndozokudza ndobva ndaenda ka iwe wacho unombonditsvaga pane 1 month usati watera saka unobva watouya uri straight kutodaro kutoti ngatidana unombouya ndakuona ndiri kuenda kumastoro ndauda uroorwaka inini pane munhu andiri kufonera apa juju chimbomira ndonyanya kudiko Tiwani ini ndotokuda inini ndauda uroorwa kumusha kwenyu ndekupi kumusha kwenyu chimbomira izvozvo anti ukati unoda kugara neni here kufonera chidzokera asi zvambonyanya kuti ndozvamakuita here masikana wacho mazuva ano inini ndouroorwa imi ndozvamakuita here kana zvizvo zvamakuita imoti taura saka waindipfimbirei orit waindipfimbirei wakadii kubvuma musi wandakakupfimba wacho ati ndangobvuma here ndozoku iwe chidzokera kani pane Tiwani nandichambosiyani newe